varume isu tichikura isusu town yaive town, ende kana vanhu vachiti town vaireva town, but vanhu vaigara mutown vamwe vachona vaiita kuti vaite senge vari nani pane vanhu vakumusha. Ende ruzevha kwaive ruzevha, let me tell you, tichikura isusu kuruzevha kwaiassociatiwa nerima, kwakusina light, ko zvino kuenda maruzevha kune solar kune chi zvanga zvisiko nguva iyoyo. Saka vanhu vekutown vaigona kuti dadira, vana vekutown vaidadira vana kumaruzevha zvazvikuti vaigona kuti kwedu tine matower light, kwedu futi tinodla maferiziti, kwedu kune tara, kwenyu hakuna tara, mota dzofamba mudust road. Asivo vasina mota, pamba pavo pasina mota. Vamwe vacho toilet chadzasina mbosiyana nedzimbo, chaingodewa imvura. Kumusha kwaizikamwa nenhamo yemvura nemalights. Saka munhu womutown aitokudadira neizvozvo. Mazuva iwayo even pamba pakaita aerial TV, ivo vasina TV mukati paidadisa. Fridge, pamba pane fridge waingoona pakaiswa chibox chemafriziti pamkubo chitotengeswa, zvaidodadisa izvozvo. Vaigona tripanza zvana zvaiti futi kwenyu hamuna TV. Ende TV yachona vaitiudza zvinoitika mafilmu zvokuti vanhu vemutown vamwe vainoenda kwavaienda ka vachitoita senge vanogara vanoziya zvematv, vabudziwa nezvana zvepanext door kuti Van Damme unodai, Chuck Norris unodai, but vasina TV kumba kwavo. Katosangana navo kuboarding, vanhu ivo vaitoita senge, ende vazhinji vacho vasingatombogezi vagere, vavasina matabu, yaingori shower. Toilet yacho yaive gomba inenge iri pasi, asi ichiflash wire, asi yaive gomba, waitori gomba kudai. Matishu vashoma vaimashandisa aitodhura, vanhu vaingoshandisa manewspaper asi vari mutown. Asi vanhu vemutown vaitodadira vana vekumaruzevha zvokuti isusu vainzwa kumaruzevha waitozvifila, but vamwe vacho chero magetsi mutown vanga vasina. Mutown maingori mutown neproximity, dzimwe nguva kumba kwavo kusina magetsi, anchata kumalocation uko vamwe vanga sitorina magetsi, vaitorarawo vakalaita zvimarambi izvozvo, asi vaidada town yaive zita. Guys,